Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Mahovets haasi kumira, mahovets haasi kudzokera kumashure after vageza vasiri kuwanika pamepu, after vageza varamba ivo pfungwa ye2030 agenda. So mahovets ari kuenderera mberi achitiwo isu hatisi kuzomira kusapota vageza pamwe chete naBlessed Mhlanga uyo akasungirwa interview yavageza. So mahovets ari kuti isu hamungakwanise kutitenga nedzimba idzo dziri kuvakwa napresidential advisor vaTempa Tungwarara, avo vari kuvaka dzimba vachipa mahovets. Zvino manje vaEthan Matibela vanova ivo function leader wemahovets vati aiwa izvozvo hazvibvire, vamunangagwa vacho vadiva mbopawo ivavo vakavhotera vacho. So guys, kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV yandinokupai maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano. So mhuri yeZimbabwe ngatinzwei vaEthan Matibela vanova ivo function leader wemahovets vachitaura ivo about dzimba dziri kuvakwa naTungwarara vachiti isu hatidzide. People are panicking, coming up with no, we are offering all veterans 1.5 million and we are building them structures, and that's what I mentioned. Those are, we have now termed them Tungwararas. We build a Tungwarara. It's just like a mocha, and to us it's a mocha. But even if their intention was noble, why now targeting all veterans? Why us? Why us alone? How about the people who have put you in power? Are you not appreciative of, in the first place, vote for you? It's not war veterans who put this government in power. It is ordinary citizens. What are you doing for them? Why would you come to us? So to us, we have said we are not going to entertain all those gestures. We say no. And I've appealed to my constituents of a plethora of war veterans to say, don't even attend their meetings, don't even accept their money, don't even accept Tungwarara buildings, because their intentions are not noble enough. So we would rather be poor with the majority of citizens, but we would want to address this elephant in the room as quickly as it is necessary. We are looking at a week or two. Surely the pressure should be on. Thank you. So on the other story, madzibaba veShanduko, I think mese munoziva madzibaba veShanduko vaya vekutripusi vekupfeka gemenzi reyellow vaya vekumboroverwa kusapota musangano wetripusi vabudaiwo vachitaura vachiti ngatisapotei varume vanova ivo vageza pamwe chete naBlessed Mhlanga uyo akasungirwa interview yavageza, uye vati ini handingade mota idzodzo dziri kupiwa vanhu navachivhayo nekuti mhuri yeZimbabwe inenge ichichema, asi ini ndichifara ndichidriva GD6 nemarapture, asi mumwe munhu achichema. Nyika yedu ngatidyei zvakafanana. So vapawo pfungwa dzavo about nyaya yemota dziri kupiwa vanhu navachivhayo vachiti aiwa isusu hatizotengeke nemota zvekudaro. So mhuri yeZimbabwe ngatinzwei madzibaba veShanduko. Why ndakazvirambira pakuti pese ngatidye mutakunanzvo wenyika. Hazvinakidzi kunzi madzibaba vari kufamba vari pabhenzi vana yokunzi ndauraisa vanhu. Ndinofila sei? Hazvinakidzi kunzi madzibaba oShanduko vari kufamba neGD6 vana veZimbabwe vachitambura ndouraisa vanhu nekuda kwemotikari. Vana veZimbabwe votambura nekuda kwemari. Izvozvo ipapo handipindirane napo. Kana Mwari vangatonditongere izvozvo. So ngatitaurirane chokwadi, vanhu voonesana chokwadi, nyika yofambira mberi. Nyika yeZimbabwe yakanakisa zvokuti pfe. Ndandiri kuBotswana last year. Botswana inorana nyika neDiamond nenyama yemombe. But munomu mune over 68 minerals dziri muZimbabwe. Dzinofanirwa kuraramisa vana veZimbabwe, but pangoita goridhe pese
unoona mwana wake Emerson vanouya kwedu kuno kumarura kwesi kwatiri kuno ndepangu pangoita goridhe pese ndepangu zvese zviwanikwa zveZimbabwe zvazvo vana vaEmerson Mnangagwa. Izvozvo ndo zvatiri kuramba manje. Tese ngatiraramei zvakanaka, tese ngatidyei. So kune vamwe vakutengwa zvavo vachida kuzama kuda kurovera pasi ana comrade Geza na comrade Nyoka yeMabhunu. Ndiri kuti muri kurasikirwa. Ndiri ngokurudzira vana veZimbabwe kuti varume ava vanoda kusapotwa, varume ava vane donzvo chairo kuti nyika inake, nyika iende ifambe mune gwara rakanaka, kwete kumawere kwayakuenda. Hatizogona kuidzogonora futi because nyika iri kupirwa zuva nezuva, maminerals zviwanikwa zvese zvenyika zvikupiwa zuva nezuva. Izvo ndo zvikuti rwadza. Saka ndiri ngokurudzira vana veZimbabwe kuti ngatisapote varume, ngatisapote macomrades edu. Ndatenda.